11 July 2025 tiri muno muWaterfalls muParktown pane musikana akashaika 3 days ago. Musikana uyu ari kufungidzira kuti akapondwa neboyfriend yake yaanga achigara naye. Kusangana kwazvo zvakare muri Zimbabwe pano paZesty News pano patichange tichimhanya nemanews updates ezvinhu zvakasiyana siyana zvichange zvichika muno munyika yedu yeZimbabwe. So kana uri mutsva subscribe and turn on the notification bell so that patinodzoka nemamwe manews updates uchange uchingozvionera. So ndaenda bata nyaya yemusikana uyo ane nguva yakareba achitsvagwa achishaika muri Zimbabwe. Musikana akuzofungidzirwa kunzi akaurayiwa neboyfriend yake. So muri Zimbabwe boyfriend yake yanga ichiacta weird madays apfuura, akamufushira mugarden ndo atanga kudiridza. So vanhu vaishamisika kuti pakudiridzwa apa pane ipo paya ndo panga pakavigwa munhu. So vanhu vaingona padiridzwa pasina muriwo, so vakazonoona ipapo. So muri Zimbabwe ndachikumbokomenta sanofunga in the comment section below otudza mafungiro ako maringe neThis News Update. Much love. 11 July 2025 tiri muno muWaterfalls muParktown pane musikana akashaika 3 days ago. Musikana uyu ari kufungidzira kuti akapondwa neboyfriend yake yaanga achigara nayo pamusha panapa. Musikana uyu akapedzisira kuonekwa nevanomuziva on Sunday. Zviri kunzi murume wacho waanga achigara naye akangotanga kuacta so fun pamusha ipapo. Vagarisani vavanogara naye vari kunzi vakaona aipota achibuda achiita seanodiridza pagadheni, achiita seanopota achimema gadheni rake. Hanga ndipapo paakanga afushira musikana uyu. Zvakazoita kuti vakomana vanogara pamusha uyu vave suspicious kuti chii chiri kumboitika. Vakazosvika pakuenda kunofukunura kuti paari kudiridza apa pasina muriwo uri kuoneka pambori nei. Iyi ndiyo nzvimbo musikana haasati afukunurwa. Pane chinhu chichena chiri kubuda apo pakaita kakuungana mavhu, ndipo pakafukunurwa nemukomana akazoona musoro wemunhu uripo. Pari zvino veforensic vakamirirwa kuti vasvike vagozonatsoita umbowo hwese hwezvakaitika. Asi musikana achiripo arara akarindirwa nekuchengetedzwa nepolisi. Ngatinzwei zvizere pane munhu akanga aripo. Zvakaitika ndezvekuti murume aigarisana negirlfriend rake. Saka zvadaro girlfriend rake rakabatwa riri mota neimwe boyfriend. Abatwa ari mota saizvozvo uyu murume uyu akabva arova girlfriend rikasvika pakufa. Rafa kudaro ndobva andocherera manheru, acherera kudaro manheru. Saka inini mama movements akaitika anga singaimboiti. Saka zvakandinetsa kuti chichirombotora nzvimbo. Saka mukomana akaona zvichiitika ipapo atsanangura nyaya achiti munhu haasi kuonekwa. Akaenda kumba kwavo achiti gatomutsvaga ndobva tabva ipapo anotsvaga kumba kwavo. Ndobva taenda kupolisi, ndobva tanoripota. Polisi ikati mbonanasa kuongorora kuti kana kuti munoita kuhama dzake munoti afoneri kune dzimwe hama dzake kuti ari kwezve. Saka zvadaro zvakati zvamba chindinetsa inini. Ndobva ndatora friend yangu ndikati aiwa chamari ndikuimba kuti munhu anenge akafa. Zvadaro ndobva tadzoka, ndobva tanotendera panzvimbo pandaifungidzira kuti ndopari. Ndobva tati titore foshoro titange tasejesa tasabata munhu. Ndobva tavhukunwa, ndobva ndaona kuti musoro munhu. Ndaona musoro munhu ndipo takazobata munhu kuti ndobva tamubvunza kuti iwe wakati kuti wakatoura munhu ke.